social media mandinotswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandasangana nayo ndoda kuti ndinge ndiri ndinokurumidza ndakupai zvichiri kupisa handiti. So chiteerera kana unga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo kuti udi usubscribe wotena on your notification bell zvakanakira kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Ndichitoti zviri kudii zviri kufamba here vazukuru vasekuru Saint kwese kwamuri. Vazukuru ndichida kukurudzira kuti handi tinosubscribe pachannel yedu yakanzi Saint TV Comedy handiti. Saint TV Comedy. Also don't forget kuenda kunofollowa nekulike our Facebook page rakanzi Saint TV official pa Instagram zvakare handiti. So vazukuru pane murume anonzi Madzibaba Maxwell muguta uyo anobva kwaMutare akabatwa nemuCID mapurisa eCID epamarondera apo akaonekwa akatakura nyoka yemhando yekobra. Mhando yekobra nditi. So Madzibaba ava vari kuti zoni nyoka iyi vanga vachida unoishandisa kuitawo marituals avo. So zvinobva zvatora kunetsa kuti vaida unoishandisei. Ivo vanhu vemweya vatinotarisira ndo vanofanira kuuya vachidzura zvikwambo nenyoka kwatiri vachipisa. Ndo vakuonekwa vachinotenga zvakare nyoka idzi nokuti ari kunzi akanga achibva kunoitenga kwaseke nyoka yachona handiti. So zvinova zvinhu zvinonetsa. Also akanga asina license. Moiziva here kuti nyoka mhuka dzesango unofanira une license kuti unge uinayo. So pakatoparwa mhosva vazukuru ivo vakamutengesera vachiona kwaseke ikoko hamene tova nelicense here yekuti vange vari vachichengeta nyoka idzi pamwe nekutengesa handiti. So handiziva zukuru kuti munofungei kuti munhu waMadzibaba munhu anoshandira handiti. Madzibaba muprofita anoshandira ndiye akuonekwa nenyoka dzakadai. Hazvi zvinotora kunetsera vazukuru. Ngatitarira nomacomments kuti munofungei nenyaya iyi yaMadzibaba vanoprofitira vari kwaMutare uko vakawanikwa vaine nyoka. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvinotova tati much love.